Yamira pamberi pedare ramambuda. Zvese zvandingataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemuswe. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambuda. Pamusoro iyi pedare. Pamusoro imisi makatunga ndoitwawo chadhimubata. Ninyaya uyu mwana wangu inondishungurudza. Yakaenda kumatare. Ane 13 years akapuwa mwana wakabata. Munhu ndapo anodrive kugondo anonzi Tino Gondo. Yatongwa kumatare. Inini ndakandisiku. Ndakazomwa mifoni yako era. Ndakatongwa 8 months, akapuwa 3 months, akapuwa 2 months community service. Kumapera zvakaita. Ndakazondipa shungu kuti ndiuye kuno. Muswa 9. Ndakauya pana muswa 13. Musikana akati anenge angakomeketa 59 uya kutsvaga musikana kuti akumuona pamafoni munhu yari ndikuinzani. Musikana anditsike kuzoti akubuda ndianomufurira kuti tora mari. Akatora mari muswa kuma700 yangabuda nepamba atakura muna uri kuendei chikanzi ndakataura natino akanditi uyu. Saka ndakazosungwa nemapurisa paDr. Noise uyu ndamugara mai vacho vandiudza kuti musikana abuda nemari asati anza akwira kombi yakanzi pachipamwe. Saka ndakanotumiswa papolisi pamabhazi panopinda nemabhazi eHarare paRengi. Ndiwo ndasungwa nemapurisa zvakanzi taura nyaya yakati uyu ndiye anokwanisa kuti kutaura nyaya yake. Asi munhu akamuitisa zvisinei uyu akabvaira 2 minutes ndinetsa nemapurisa vaiti uyu ndiye akamuitisa mwana wangu Harappa asi akanzi nekoti akapuwa community service asi inini ndakandisiya. Saka tonyaya nditore ndisvike pana andizvungurudza murume nguva yakareba. Uyu mwana ndo exhibit ndini ndakaita zvese kusvika nhasi paaya. Ini ndongoziva kuti akazvarwa kunga muna Juni amene musi wa11 handizoziva zasi mwana wangu andingafona apo kuti akazvarwa Madiba ndo kutanga wakamutisa. Saka zvanga kudzoka futi kuda kumunyengerera amene kuti ibhinzi dzakuda kumunyengerera futi zvekare. Ndo zvakazoita kuti zvisvike pachimambo. Ani izvo akasvitsa 15 musi wa 3 September uno akarara naye aine 13 years. Saka kukoti inini ndakandisikwa ndakudizwa yamejor street inini ndandisiku handizivi zvakafamba sei. Ndiye anokwanisa kutsana bhozi ndandisiku kana mambo ndandisiku handira kudizwa akanzi foni yangu yaramba. Makaenda kukunzwa kuitisa mwana wake kuti anzi 8 months in prison kana community service 2 months. Istatorebe Kodi yedu kutari major street court. Right, something happened. Since by the court judgment, and I can't pass. But they want me to be now to appeal against that shit. Pamusoro ino inini handisi munhu anowana zvakanyanya. Inini ndotengesa ndototambudzwa ndichienderana uko kumberi uku zvekuti mai ndo inozonditambudza. Ndaikumbira mambo kuti dai maine favor kuti maindinyorewo kana chitindo veienda kukoti because inini kutozorengedza kuya kuno kutambudzika kwekushaya mari because vanenge vabvita zvemari ina ndizvozvikuru. No, it's you at inondonzi tinotenda kodi kusangana kwandakaita nemwana nematsananguriro endakaita even koti avo vakafonirwa vanodaira foni ndo zvakasakisa kuti zvidaro. Mwana uyo wanga vasingagari nawo, mwana uyo waida mafaro, vaingosanganawo nevanhu vaisangana naye. Saka ndangosangana navo kwakuri kubva vaiva manheru ndasangana nemwana ndangotaura naye ndangofungidzira kuti pamwe wamunhu mukuru nebhodhi yake ndangosanganawo nemwana. Mwana aigara akabva manheru iwayo ndamvura complex akabva abuda nefoni yangu. Saka mukufona pafoni yangu yanodawa nemurume ndiye agara naye anonzi Bhairo. Murume yeye madhamu wangu Harappa ndo waifona ndidhari ini ndandakadhakwa ndiri mumota yaenda nefoni yangu.
saka handiri nefoni bhairo naye akudaira chi akudaira foni yayo saka wakabhoya chi pane hanzvadzi yavo wakauya neroni vachitsvaga kanzi mwana ane nhumbi zvinhu zvakaitika last year October yakangoti nya then yakazosimudzirwa muna December nondabvunza kuti waiwepi zvikanzi ava probation amene kuti wakaendesa noprobation mwana angaita sei saka kuzobva kwakaita kuprobation mwana kwaanga ari ndokuzosvika pakuti mwana anga ane nhumbi probation pakutsvaga kuti nhumbu ndeyani ndopakuzobuda zita ravo yange yaJanuary iweyo saka inada kuti uri kuti nhumbu haisi yavo nhumbu haisi yavo aitiona munhu waigara naye aidaira foni yangu foni yacho nanhasi handisangatoiwani ini handisi kutonga nyaya yakatongwa kana reason yawakapirwa 8 months ndiyo yange iri chii wakazi iwewe wati nhumbu haisi yako fine asi was 8 months in jail 8 months in jail dzadzidze chii hapana kutaurwa nharo nhumbu zvakanzi sleep with the mind yes ndopane nyaya yakuipa sleeping with the chii now besides sleeping with the mind and why look at another issue impregnating a it's not only sleeping with the mind but it's falling in love with impregnating a mind. Saka zvokuti kutaura kuti mwana asi wako yes unokafunga mwana asiri wako kana kuti wako but chada kuti kubatsira ndechekuti 13 years whether wandoona pamusoro pegomo kana toona murwizi kana pamubhava kana musitoro taxi ofupai 13 years is 13 years that won't change zvekuti azi ndakazobudira pfupi kana kuti chii aiwa iyi kuda kutsvaga nzira dzekuda kuhwandana asi iwewe depende kuti hazvikuti wakawanda pambonomira kuti bhodhi yake ine 40-20 haurikuwanikatombogara naye wakatogara naye ndatombomupuwa ukagara naye ukamudzosera aiwa wakagara naye taura nawo papa wakagara no munendani mandipa ndikwanisa kugara ndoda kuzondiendesa kumapurisa nyaya inotanga nekuenda kumapurisa kungoti ndaakusunga onzi no takatomboya nani toyanana zvekutowirana zvekutokusangana zvitomhorosana titonzi ngwacho ndichitokudzwa kunzi mukadzi wako ada chakati ndinayo mari ndaitopa ndisina ndaitotadza kuti handina saka iwe ukanoti mwana saka ndakazongosama kana iwe uri mwana asiri wako saka mari yawanga uchipa nechizvese woshipa uchichikubana yange ndichi ukasadaro ndokusungisa saka iwe changa uchika kusungwa saka nawo dhati hauna kusungwa ndakatosunga ndakatombokupika kupika wakapika so unopika zvakakwana ndopane nyaya mbiri pekuti wakapika asi haunopika zvakakwana ndosaka tikukashika manzira kuti ya nemhosva yako makuriro yakaita utori kunze izvo statutory rape utori kunze izvo uri tobitisa kamufuti uri zvekutaura naye zvaari kutaura haandi iyo zvanomakamutakura kuti nekombi akazoneka aine secho yatora 700 kumba ndaimurambira ndichifungidzwa ndipapa wacho ndikutaura nawo achitaura neni pafoni majamangu arapapedza ndandakatogara mumba ataura neni pawhatsapp mukadzi wako haiiti kuwitness yako necourt of law ende iwewe hauko wakaita witness yemukadzi wako because pamunenge makararama kumbesi payavo hainga mune muchironga kuti wozoti ndosaka zvinzi haaiti witness panyaya yako saka iwe nyaya yako ndekuti 1 uri kuti iwewe mwana haasisi saka nauti iwe mwana uri kudhauta then it becomes your responsibility kuti mwana waenda kudna endai kudna test
to prove kuti mwana ndewako iwe adhasi wako. anonga achiita DNA test ndini andikandori kuti hausi hasi mwana wako ndiveka kuti hasi mwana wako saka isi responsibility ka you want to prove your innocence. You want to prove us you are innocent and how do you do that? Parameter DNA test was handweko kwa chii baba mwana uzotaura kuti aiwa uyu dandangu kuti yakabata mari everyday minapiki naye zoshaika asi baba chaichai ndini iye obva abatwawo futi nenyaya chii is not tolerant. kwakaonekwa asiri wangu nezvandinonga ndaita zvese kana unoklima kamatenesi asi zvawakatata naye wakabhadhara andikatokamonera mubhava izvo wakamutora mubhava chiri naye mumba wake wakamubhadhara here. Yes or no? No, yes. wakabhadhara hauna ndochokwadi effect yekuti hauna kubhadhara it means kuti igirlfriend yako dai yangarutsika nayo mubhava kana mubhava bambo kana uda mari yake wakutoda mari yake musikana mubhava kana utoda mari yake wakutoda mari yake aitokuinga parengi ipapo aitokuinga parengi kuwa akatamba newe ivo vakakuzodza mabhuku ese parengi akuda mari yake but chiona kwese total silence which means we in agreement mamawira saka unoenda rini DNA test zvienderana nezvamunoita aiwa it's not about the woman but it's about knowing the truth. Yes chiripo ndichoti kana kutokwereta mari chitokweresa kana murungu wako iye utomukwereta ndenyaya ndakatarisana naye akakura then zvoonekwa kuti mwana ndewako iwe wakasiwana asiwa and kana mwana azi ngewako then tobva tachikura tokuitira doko toda kuti ticheza mitombo tichaprova kuti tiende panext stage yatida kuenda itest yekurapidza kuti mwana ndiwake asi chiripo ndechekuti chatiuziva mhosva dzako nembiri yekudanana ndeye yekutata because mwana wayo haamboiti benzi pa kana mudzira wako usina kumupinda mudzira wako kana wakangomupinda ndosaka kuti mwana ndiwako musikana wanokamubva kototi kamudzira kako ka kupasira kana protection akaone mukadzi mumba ndima yekumba chaiche munoona unga unoona 3 saka wanga haasi kugutsa umba iyo zvawakuguta here because you already have a family and iripo pane wana pane mukadzi tikada tibvunze mukadzi uri kuwana here zvese zvakuda you'll be surprised kuti iye mukadzi ka haasi kutogutswawo ndiwe because uri kuperedzera miseyo kumakungo iwe chimbofunga kuti wabva waswera uri parodhi nekombi usati wasvika kumba womboti musana waswera uri gojogojwe nekombi womboenda kousenzesa futi somewhere else unozosvika kumba uchimusana here kuvhura kuti vana vedu vari kugara vaine nzara muzimbabwe chinoona vanhu kufamba kuita zvomutomu
mai vangu vafari kumba bambo chengetai chii mhuri momuchengetedza kuti chii mukadzi uyu kana mafunga kurasika kunze shandisai chii protection haana mhosva ane nzara yekuda ukadzi wakawanda ndiwe asi iye haana nzara yekuda urume wakawanda asi kana wafunga kunze ikokoko shandisa chii protection kana wafunga kuti wana asi kukwana roora zvovawo chii official ouya pai uzoti unokadzi wakawangani 2 kana 3 ikonoti kwaita rutu yangu yekombi watosiya mukadzi kwe kwaunoti hayaringi kuenda kwakachenda mbuya watone mukadzi hayaringi kuhauna watone mukadzi hayaringi kwamutoko watosiya mbeu hayaringi chimani haiwa munoreya bambo vanhu vasina nemhota yese saka nhasi dindani nhasi 4 musi wa 10 munofunanga maenda kudna test 10 October aenda basa ma 10 Pamusoro pemhosva. Kufungira kuitira mazuva. endeka na Red Cross yakuita DNA test Pamusoro pemhosva. Pane paangachiti anga amukwasha wangu achidipa mari. Mari yakandipa $20 ndichitomuti ona mwana uda kunyoreswa. Bosi kuendesa mwana kupromotion kwanga ndakaita. Mwana aingoti ajamba kudenga bura. Ini ndakagadzira mapepa akuti mwana endise. Kana bayiro. Mwana akanga angojamba ruzhowa kudanga baendo kana kumbo. Danga bura. Sai ndakagadzira mapepa angu social wave. Ndikati mwana ndinetsa ina ndizoti mandira dzichi chirombeka baya. Saka pandakazomuona chinzi pane munhu akandifundira zvanzi mwana wako ari kuproza muongozi. Ana mai anoni anambata semapepa anga akagadzwa ndamuendesa kupromotion nechepatichers college pa ndokwandakazoti ndagara ndokazve 3 weeks vandafonera zvanzi mwana asi kudya chikafarudi ari kurutsa imimba yetobata yechitobva kuna bamba. no it's okay izaipa movenda DNA mambo DNA mudzoka kuchipatara nemadziro echi DNA then kana madzoka vatama nemadziro eDNA then takusvitola next stage tamutaseka pane zvinhu zviri zvinoitika ndekuti marizauti eDNA haniti pamwe achakuchenurai wobva kuitai freeman kana kuti anokwanisa kukuitai mukadzi zvinhu zvingandizvozvo kukuchenurai kana kukupinzai mukadzi saka garai muri redi bambo itai redi bambo kwese munokwanisa kungoenda kwese kwese kozi chokwadi ndimuruchisia mabasa emudzira wenyu ndimunoaziva kana maiti kuposhera badzi chengetai chiromburuka bambo chinobarira izvi ainonogara udangambura chiwo nana ukwena pendaitera foni yangu nana ukwena asana umwe nanhasi asana anyway it's okay saka DNA results pamusi wa 10 then from there totaura nabatika because pane nyaya hombe imaina up to now she's still a minor andozvavakanyorera nepolisi kuti maina problem asi kuti kuchipatara pandakaribata vechinzi mwana asviti akuwa saka maina ndizidi yakazobva kupolisi kana kuti bozi polisi yakaita nyaya iyi ndakazongomutaurira kuti shama nyaya yawakaita idzi haitsidiki iteedza munoita but uneyo anawo ndakamutaurira murizo kuti saka vane zvavakaita it's okay don't worry maita pasama because kana kuti tumaina maina tikureva kuti mwana ari below the age of 8 iye ati hauzva kuti alright but it's okay ngatisakanisa 10